Mhuri yeZimbabwe ave mangwanani akanaka emusi wechitatu 26 November 2025 kusangana kwatiri kuita nasonoyo pano pachannel yenyu yeMbire TV patiri kupai nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Tinotenda zvikuru netsigiro nesapoti yamunopa pachannel ino. Naizvozvo chikumbiro chedu kune vashanya kuti musakanganwa kutsigira channel ino kuburikidza nekusubscribe. Nezuro tingati kubva mukupera kwesvondo pakataurika kana kuti pakatenderera mashoko akaburitswa nebepanhau reStandard newspaper iro rakazivisa nyika maererano neshoko rakataurwa navaChristopher Mutsvangwa kuti rakanga rabva kumutungamiriri wenyika avo vanonzi havana kufara nemaadresses aiitwa nakuda kwashe Tagwirei pamisangano yemainterdistricts meetings yakaitwa muguta reHarare. Pakataurwa kunzi vakuda kwashe Tagwirei vamiswa kuadresa misangano iyi, asi bato reZANU-PF kuburikidza nevarakashi tose tinoziva kuti ndo mafoot soldiers vamwe vatungamiriri mubato reZANU-PF vanodhifenda vatungamiriri vavo padandemutande kunyanya paX vakazenge vava kutaura mashoko ekupikisa zvakaburitswa nebepanhau reNewsday. Vaipikisa vachiti hakuna misangano yamiswa, asi chokwadi chiripo chakazobuda nezuro, sezvo nezuro kugwanzura kuMbare kwakanga kuine musangano wakaitwa kuRufaro Stadium wakaitwa nezuro, musangano weInterdistrict Zone 6 apo vanhu vakawanda vakanga vava kutaurirwa kunzi makanyeperwa nebepanhau reNewsday kuti vakuda kwashe Tagwirei vamiswa kuita misangano muguta reHarare. Asi chokwadi chiripo ndechekuti hongo musangano hauna kumiswa, asi kuda kwashe Tagwirei ndiye akamiswa akunge achitaura achiadresa vanhu pamisangano iyoyi. Sezvo zvakaonekwa nezuro kuti hongu Tagwirei akanga aripo pamusangano wakaitwa uyu, asi haana akunge ari main speaker sezvanga zvichiitika pamisangano yadarika iyi. Kuda kwashe Tagwirei haana kupiwa mukana iwoyoyo. Zvabva zvaburitsa pachena mashoko akataurika ekuti kuda kwashe Tagwirei amiswa kuadresa misangano yebato reZANU-PF. Zvinotaurika kuti kune vamwe vanga vava kukomblena nekuda kwespeed yakanga yava kufambwa nayo nakuda kwashe Tagwirei mushure mekunge apinzwa muCentral Committee yebato reZANU-PF. Zvinotaurika izvo kuti vaChristopher Mutsvangwa vakatumwa navaEmmerson Mnangagwa vanova mutungamiriri webato reZANU-PF kukoka vatapi venhau pamusangano wakakokerwa kumuzinda mukuru webato reZANU-PF, uko vaChristopher Mutsvangwa vakashora mashoko avakuda kwashe Tagwirei avakataura vari kumusangano weInterdistrict wakaitirwa kuHeathcliff, uko vakataura nyaya yekuti mamwe masectors ehupfumi hwenyika yeZimbabwe haufanirwe kunge achioccupyiwa nezvizvarwa zvekune dzimwe nyika. Vakati zvitoro zvakaita sematuckshops zvinofanirwa kunge zvichiitwa nezvizvarwa zvemunyika yeZimbabwe. Mashoko anova akakirashwa akashoropodzwa navaChristopher Mutsvangwa vanova mutauriri webato reZANU-PF, avo vakatsinhidzira kana kuti vakasimbaradza nyaya yekuti mashoko avo avari kutaura abva kumutungamiriri wenyika
kuti izvozvo hazvitarisirike, uye vakataura nyaya yekuti sarudzo dzichaitwa gore ra2028. Vakati avo vari kufamba vachifungidzira kuti vava vatungamiriri uyezve kuti vanokwanisa kutungamirira bato reZANU-PF ngavambomira izvozvo, nekuti vaEmmerson Mnangagwa vachiri muhofisi. Ndiko kutaura kwavaChristopher Mutsvangwa zvabva zvaburitsa pachena mamiriro akaita zvinhu mubato reZANU-PF. Zvabva zvaburitsa pachena kukakatidzana kuripo mubato reZANU-PF. Kugara kwavakuda kwaShe Tagirei muCentral Committee kwakanga kuine makakatanwa zvekare nekuda kwenyaya yekuti Vice President Chiwenga vakanga vachitaura nyaya yekuti yava kushandiswa nebato reZANU-PF yasiyana, uyezve haisi yekutevedza mutemo webato iri, nekuti kana munhu achiinkoparetwa muCentral Committee anofanirwa kunge iri nhengo kubva kugrassroot level uchikwira kusvika wasvika kumusoro. Zvimwe chete nenyaya dzavepo dzakonzera kuti kuda kwaShe Tagirei ange achinzi ava kukonzeresa nhengo dzebato reZANU-PF kuti dzipesane inyaya yakuda kwaShe yaJoachim Chivhayo anova munin'ina wavaChivhayo, uyo anonzivo akonzeresa nyonganyonga nekuinkoparetwa kwaakaitwa mumain wing yebato reZANU-PF, zvisinei nekuti akangonyuka achibva kuSouth Africa kwakutonzi yava nhengo yepamusoro mubato reZANU-PF. Izvo zviri kufungidzirwa nyaya yekushandiswa kwemari. Nyaya yekushandiswa kwemari kutenga zvigaro ndo nyaya yakakonzera kuti vaChristopher Mutsvangwa vashoropodze vakuda kwaShe Tagirei, vakati vanofanirwa kuenda kuchikoro cheHerbert Chitepo School of Ideology, kunovavo zvekare kwavakadzokorodza kutaura papress conference yavapedzesera kuita nevatapi venhau, vachiti kuda kwaShe Tagirei haasati ava kuziva mitemo yebato reZANU-PF, naizvozvo anofanirwa kuenda kuchikoro kundodzidziswa kuti anohendla sei nyaya mubato reZANU-PF, anofanirwa kutaura zvakaita sei, anofanirwa kuremekedza sei mutemo webato reZANU-PF. Ndiwo mashoko mureZimbabwe maringe nakuda kwaShe Tagirei, uyo anonzi iye chinangwa chake chekupinzwa muCentral Committee ndechekuti agurumiwe kuva mutungamiriri wenyika yeZimbabwe, uyo ari kutarisirwa kana kuti ari kupurifeyiwa navaEmmerson Mnangagwa kuti vazovatsiva kana vachinge vaenda kumudyandegere. Zvizvo zvakonzera kuti pange pachivavaridzwa term extension nechinangwa chekuongorora kana kuti kuguruma kuda kwaShe Tagirei kusvika ava kukwanisa kutungamirira nyika yeZimbabwe, sezvo pari kutaurika kuti vaMnangagwa havasi kupurifeya vaChiwenga kuti vange vachitungamirira bato reZANU-PF nenyika kana ivo vachinge vaenda kumudyandegere. Tinotenda muri yeZimbabwe nenguva yenyu yamatora kuva nesu nhasunoyo pano paMbire TV. Kune vashanya musakanganwa kutsigira kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti pose pose patichane navo munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.